Nyaya yethe tragic helicopter crash aiwa yachizodominata nyika yezimbabwe manje. Tinoona kuti aiwa vakomana kumusoro-soro uko vanoziva vangava maleaders venyika kana kuti vakomana magovernment ministries vakutya kufamba nemahelicopters iwayo kufambira mumhepo havachadi kana vachifamba across nyika inoi. Sandapinda mashoko atiri kuona kuti aiwa vakomana ava this situation itori very tense, itori serious. Nokubva wasubscribe like turn on the bell icon. Panapa tichipinda pahindo majari anoposta picture yethe helicopter crash yakaitika paevent pecommemorate birthday remutungamiri wenyika onyora achiti apparently VP Chwenga will only accompany Mnangagwa to events in and around Harare due to security reasons. Both Chwenga and ED have refused to use remaining helicopters, opting to go to events by road. ED will have to charter private helicopters to travel to some places. Ndomashoko ari kubuda achitaura vatiri kuona kuti aiwa nemusi Friday zvamauziva kuti aiwa kwava negraduation yavako kuuniversity kwamuona kuti aiwa mutungamiri wenyika akaenda kuzvamauziva kuti anga achifanira kunokepa mastudents, but pathis event kunobuda masviko ekuti aiwa vakomana havana kushandisa air transport, vakatoshandisa road transport. Noda kokuti they know kuti aiwa anything can happen. Noda kokuti they can draw back vachiona zvakaitika paThe helicopter crash pabirthday remutungamiri wenyika. Vakuona kuti aiwa ma-insecurities they are now looming. Vakutotya kuti aiwa anything can happen at any time. Zvatakuona kuti these guys they know that their lives they are at risk. Noda kuvakomana vari kuvathreatena. Putudza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pina comment section medu, so no subscribe or like, turn on the bell icon.